taura nyaya yemaboundaries. Last week taitaura nyaya yevow necovenant. Covenant nevow zvinounza chinhu chinonzi boundary. A covenant and a vow, they bring boundaries. Zvinozikanwa nevanhu nyore. Ukarora kana kurorwa. Oh, the day you say, I take so and so as my wife, or I accept this one as my husband, pane do's and don'ts anoita accrue with that covenant. Whether you want or you don't want, those covenant creates boundaries. Hallelujah. Munhu wese anoitirwa covenant inenge ichitraya kuestablisha do's nemadon'ts. A covenant brings do's and don'ts. A covenant operates with the starting point and an ending point. A covenant comes with inherited power. When there is a covenant, there is power. The power is not tangible, but every covenant has power. And that power enables or denies certain things. Bible kwa kunyora kuna kubhuku ya Psalms kwa ya Judges. Yoti yo Israel yakaita zvakaipa. Yaita zvakaipa Mwari kwa kuisa muruoko rwevaFilistia for 40 years. After 40 years, Mwari kwa kurangarira vanhu vake. Kwa kushanyira mukadzi waManoa yakanga iri mhanje. Mwari kana vakuda kuita zvinhu, avaiti zvinhu nevanhu vari ordinary. Vese vakaita mukadzi anonzi Rachel akabatwa dumbu. Hana kwa kubatwa dumbu. Sara kwa kubatwa dumbu. Mukadzi waManoa kwa kubatwa dumbu. Pese pari kubatwa vakadzi ava dumbu. Jehovha vane nyaya dzavari kugadzira. Jehovha vane nyaya dzavari kugadzira nekubata vakadzi ava matumbu. Kwa kushanyira mukadzi waManoa vachishanyira mutumwa. Mutumwa kwa kuti kumukadzi waManoa, iwewe hauchazomwa waini kana zvinodhaka kana zvinokanganisa muviri wako pamazuva ako ese ekuzvitakura. Kureva kuti Samson asati aberekwa patoitwa covenant yatoisa do's and don'ts already. Maya vamwe wine noro strong drink or eat unclean thing kusvika mukadzi waManoa mwanadi aberekwa. Samson kwa kuberekwa asingageri bvudzi. Paari kuberekwa asingageri bvudzi. Patiri kuzoenda Samson achinobata makava. Inzwa revelation. Samson haazi ari kubata makava. Chiri kubata makava icovenant ine simba rakataurwa naMwari asati aberekwa kuti murume uyu uchasunungura Israel. Paakubata makava achiatapidza nemoto achipisa minda yevaFilistia. Haasi Samson ari kupisa minda. Chiri kupisa minda icovenant. Paari kuuraya 1000 people neshaya yembongoro, harisi simba raSamson, isimba recovenant. Kureva kuti ukaita covenant naMwari, woita mhiko naMwari semunhu, pane rimwe simba risingawanikwe in the natural rinooperator chete in the covenant. Kana wakuda kuenda pazvinhu zviri supernatural, ita covenant naMwari or rarama covenant life. Why? When you are in a covenant, you do things that a normal person cannot do. Unotsonzwa munhu achinzi akaita 20 million pagore. Salary chinzi the highest paid is 2 million. Chaitika chi haasi kushanda, chiri kushanda icovenant. Iye unonzwa Bible richiti mvura yemurwizi yeRed Sea yakaoma imwe kuright imwe kuleft. Anditi pakati kwa kuoma kuti vaIsraeri vapfure. Chaomesa mvura haasi Moses, but icovenant yakaitwa zuva raakaona gwenzi richipfuta. Kwa kupihwa instruction naMwari, enda unobuditsa vanhu vangu. Izwi iroro ndo raomesa Red Sea. Muupenyu hwako pane pamwe pasingadi nyama neropa, panoda covenant inounza super power to achieve certain things.
mamwe maboundaries ari muupenyu hwako. Covenant brings positive and negative boundaries. A vow creates a positive or a negative boundary. Pandakaisa poster ndakati crossing boundaries. Last time ndainamatira vanhu kuti vadambure macovenant, but kudambura covenant usina kudarika zvayakataura kuti iite hauna kwavaenda. Muri kunzwa zvinoita? Zvakafanana nekuvhurira munhu door oramba ari mumba macho. Kana covenant yadamburwa, zvacho zvayairambidza kuti zviitwe ngazvichiitwa ka, zvizikanwe kuti chirevo chakadarikwa. No munhu akaneta so. Unotaura nyaya dziri spiritually connected. People become tired and people feel tired and people feel bored. Kutori nemweya unorambidza vanhu kunzwa nyaya dzakaita sedzidzi. Kuti chinhu chinonzi boundary chakasiyana nelimitation. Limitation chinhu chausingagoni kuita. Boundary chinhu chavakaisirwa nemunhu kana necovenant kana nevanhu. Kunzi rudzi rwekwanhingi harudariki apa. That's a boundary. Ukatarisa maboundary enyika, unonzi haupindi muSouth Africa, haupindi maboundary ane vanhu vakavaisa. Kune vanhu vari munoka wekuti you are not living in a limitation, you are living in a boundary. Boundary rine vanhu vanosupervisa kuti hapana here adarika. Kune vanhu vari kurarama a supervised life yekunzi pakati haadarike nemacovenants. Ndafarira anga achilida ida session, but iwewe uri kuitei nenyaya yemaboundary akaiswa muupenyu hwako? Iwewe uri kuita nezvei nemacovenants akaiswa muupenyu hwako? Vamwe vanhu vane macovenant ari positive but they don't use them. Samson aive nepositive covenant yakaitwa asati aberekwa. Munaziri waMwari haazotorerwi chakati nechakati, haaveurwi, simba ranga rakawanda. Do you know kuti mitemo yakaitirwa vanhu vasina macovenants? Mitemo. David akanga aine covenant, akanzi murume ari pamwoyo waMwari. Unoona achikumbira mupirisita kuti ndipe ephod ndipfeke, ndibvunze Mwari kuti tinopesuwa tikavabata here. Pamwe pacho chiri kutuma vanhu kurega kuenda kumberika. Mitemo. The devil has made people to adhere to useless laws and he have not stopped them from doing. He has made them to adhere to useless laws and he has not given them wisdom to overcome certain laws. Ndakabvunza umwe munhu ndikamuti, kumba kwenyu munorarama sei? It was a rural setup. Zvikanzi musana wembudzi unoenda kuna mai, chityo chembudzi chinoenda kuna baba. Saka pese pavanouraya mbudzi, musana nechityo kuvabereki. Saka vanongozodya mbudzi nechiropa neitsvo. Saka hafu yembudzi inoenda kuvabereki. Ndikati ko munodi kuvapa yavo, imi mouraya yenyu. Kana uri mukadzi ane murume anoda musana wehuku, achida dititi rehuku nechihururu chehuku nezvidya zvehuku, ingomupa yake, iwe wodya yako. Ingotengai mbiri moti baba yenyu iyi, ini yangu iyi. Ndiri kudzoka pamaboundaries. Ndikati ko mukadya, zvikanzi mai vanotouya vachibvunza kuti ndakanzwa kuti makauraya mbudzi, musana wangu uripi? And those are the choice meats, the nice one you give to others. Kune vanhu vari panapa vari kurarama upenyu hwakadaro, vakaisirwa maboundaries muupenyu. Havarambidzwe kubata mbudzi, vanorambidzwa kudya nyama inonaka asi vainayo. Haurambidzwe kuenda kuchikoro, aiwa unoenda kuchikoro, but kana waenda haushandi. Haurambidzwe kuroorwa, aiwa unoroorwa, but unoroorwa nengozi, unoroorwa nemosquito.
pese pauda kungokotsera pauda kungokotsera pauda kudya pauda kupfeka haurambidzwi kuroora unoroora ngozi. Mukadzi anopenga iye vakomana mukangoita 2 it's why this kuno mwe mukadzi wokuti wakagara naye unofunga kuti ndakuenda here kumba kuya every day unenge uchingobvunzwa ndiani afona muchitaura nani muri kupi ko hanzvadzi yenyu yafona akachida mari hapana paunombonzwawo maita henyu tiri kudya sadza makabhadhara rent mibvunzo chete unogara nequestion paper mumba mukadzi wako iquestion paper basa requestion paper mubvunzo kubva papeji 1 kusvika papeji yekupedzisira unogara nequestion paper uchidriva nequestion paper because what you can only do is to provide answers. The question is always there. Ukaona mukadzi wako achineta ingoti question iya wozwa kuti uri kugara ne unogara nengozi. So what boundary has done is that you are not refused, but you are given where to start and where to end. Covenants mazhinji, they bring boundaries, and they bring positive boundaries and negative boundaries depending on the covenant. Kune munhu akauya kuno kuSouth Africa achitsvaga rugare rwakanaka, but vari kumusha vakati habudirire kureva kuti vakaisa covenant inoisa boundary. Haurambidzwi kuenda kuri kuenda vamwe kuSouth Africa asi unotambira 1.2. umwe ari kuita basa rakafanana newe 4,000 iwewe 1.2, asi muri kuita basa 1 but umwe ari kupiwa mari umwe haasi kupiwa mari. Chaitika pane boundary rakakirietwa necovenant. Ndakutaura nomwe munhu manje unoona kuti mukadzi anonzi Hana patanamata pataverengesa akati iye ndakupa Sameri kuchechi pachapter 2 verse ya 20 na 21. Unonzwa murume anonzi Eli achiti kuna Hana, wakaunza mwanakomana Sameri seseed kuna Mwari, chienda unobereka vana, Jehovha achakupa vana. Ndopa akazoita vana vakomana 3 nevasikana 2, kureva kuti the covenant yakanovhura boundary rekuti haabate vana pakurilisirwa vana 5. But limitation, vanhu vazhinji vari muno vanoti Jesu chakava chibayiro chekupedzisira, saka havaoni need yekuisa offering kana yekuisa maaltar. But rega ndikutaurire, Jesu vaenda kare, Jesu vatofa vakaenda. Unonzwa Bible shoko raMwari richiti Cornelius, zvipo zvako nezvegumi zvako zvasvika. Pita kwaakurota achinzi adye mhuka dzisina kuchena, kureva kuti chakabvisa Cornelius muhujendayo akanzi ashanyirwe naPeter. Tichibvisa boundary raiti vasina kudzingiswa havashanyirwi nevatsvene, rakauya nenyaya yecovenant yekuti murume anonzi Cornelius purposed to give and to do good. Mamwe maboundaries mamwe macovenants anobrekwa necharacter. Your character must be positive. Ndafarira statement yamainyabadza yekuti pastor vakandidzidzisa kuti I must look things positive. So many people, when they see me, they think I'm a motivational speaker. I'm not a motivational speaker. I'm someone who have mastered the concept that what a man thinketh, that he shall become. If I have a situation, I look positively at my situation, and the Lord will surely see me through. Auna musuwani wauchauya una Pastor Jirich uchichema ndikabvumirana newe kuti zvakaoma. Ndakazvitaurira kuti hakuna chakaoma. Why? Because boundaries anosetwa nevanhu through my covenants and through my vows. Masikati ano ndiri kuda kutaura nomwe munhu, pane yako covenant yaunofana kusimudza uye pane yako vow yaunofana kusimudza iri kuenda ichinorwa
nemaboundaries akaiswa nevanhu, ichinyorwa nemaboundaries akaiswa nemagenerational cases, ichinyorwa nemaboundaries akaiswa nevamwe vanhu venyika. Kune mamwe maboundaries anoiswa nemacovenants anoiswa nenyika asingaiswe nevanhu. Ende unonzwa Peter achipindura mutumwa kuti can I eat the unclean? Anzi enda kuna Cornelius. Munoziva kuti kune zvimwe zvimitemo zvakaiswa neAFM, koita zvimwe zvimitemo zvakaiswa neZayoja, koita zvimwe zvimitemo zvakaiswa neRoman Catholic zvisinei naMwari. Mwari vaitoda kuti Cornelius arangarirwe, asi mutemo wechiJudha waiti haana kudzingiswa. Hallelujah, hallelujah. So masikati anondoda kuti covenant chinhu chinonzi boundary. Vanhu vazhinji vakanditeerera vane maboundaries avakaisirwa semhuri, as individuals. Vamwe vacho the group that you fall under. Ndiri kutenda Mwari kuti ministry yangu isati yapera, simba risati rapera, ndoda kutozomborana church board rine musingo akumboitirwa vice chairman na single mother. Ndiani akati single mother haiti vice chairman? Vanhu vanongofunga kuti anohura chete. Ndozo vanongofunga kuti single mother akamira pamberi pedu anozoti tempted. Musingle mother itsika dzevanhu. Mwari vekudenga vanonzvera icho nemoyo, vanogona kunge vasina kana problem nemusingo. But isusu vanhu tisu takangoti kana taungana, anomira pamberi pedu murume wemunhu, anomira pamberi pedu mukadzi wemunhu, even ari mukadzi wevanhu 5 kana murume wevanhu 10, kana angonzi ane mukadzi ana. Ndinazvo zvifewe munomu zvine varume nemasingo ari right, but nekuti akungopinda mugurupu iroro chete. Ndano hatigoni kuisa musingo kana kuti mainingi havagoni kupinda mubhoti. Pane malimitations akaiswa nevanhu. Ndinombofunga kuti dai Mwari vaiuya panyika vaiona tichiita zvinhu zviri different. Iyo zvinhu ndikaonekwa ndichibuda paMasister Joyce, so ndiri ndega maimufundisi vasipo. Vamwe vanhu vanobuda chechi kuti pastor Mande vakabuda paMasister Joyce, Chitatu vakabuda paMasister Joyce, but Elijah aitogara naye vari vatatu. Elijah, shirikadzi nemwana. Bhaibheri anombotaura kuti papa inomwe munhu wechitatu. Vaingoti vaigara vese vachidya vese vachibika vese. Kuti vainge vakagara sei vachidya, kuti vairara sei, Bhaibheri harina kutsanangura izvozvo. Rinongoti Elijah akati ndichagara pano pauri musingo kusvika mvura yanaya, achidzisirwa mvura yekugeza kana inge iriko nemusingo, achibikirwa nemusingo, ipapo isu tisipo. Iwewe sei usingatrust vanhu? Maboundaries eivanhu. Ndakazombonzwa umwe munhu achitaura kumwana mukomana achiti ndio baba wemusha. Anzi vasikana vachaenda, mukomana uyu ndio baba wemusha. Vari kunzi baba wemusha dofo risinganyori zita raro, but pana 97% musikana, just because musikana ari kunzi haana musha. Mwari kwakusiya Manoa, kwakushanyira mukadzi waManoa. Iyo nyika ichiti vanhu rume ndo vanonzwa Mwari, ndo misoro yemba, but musoro wakatozoudzwa nehuro kuti mutumwa anga ari pano. Huro ndiye akazoudza musoro kuti denga ranga riri pano. Uri kuiona nyaya yacho? Saka uri kurega kudarika boundary remhuri uchiti ndiri mwanasikana, but vatumwa vaishanyira vanasikana. Denga raitaura nevanasikana. Itsika dzevanhu kuti mwanasikana haana zvaanogona. Inini ndine 2 boys 1 girl. Dzimba dzangu dzese dzandinadzo 50-50. Hakuna anotora zvakawanda. No, anongoteerera ndio andinoudza kuti Sara uchitarisa vamwe. Hazvina basa kuti musikana here kana mukomana, angoita zvakanaka ndiye anotarisa vamwe. Hazvina basa kuti ndiwe dangwe here kana husi, ukasaita zvakanaka haringondiitira zvakanaka. Ndobatwa nemweya waJacob. Jacob even akuropafadza vazukuru chaivo, akapesanisa maoko pana Ephraim naye naManase. Anga agara ine hunhu hwakadaro. Jacob aifarira zvedisorder. Paakaisirwa vana mukuru kuright,
mudiki ku left angodai maoko ake kune munhu andiri kuudza kuti pane boundary raunofana kubvisa. Ndakatonzwa umwe musikana achiti baba ini nganovaka here imba pamba pababa vangu, ini ndakaroorwa. Ko ndikabereka vanasikana ndogara panze? Kana ndakabereka vanasikana chete saka ndogara panze here vachiti havavaki kumba kwangu? Iko kuroorwa kwacho wakambobvisirwa mari younobva watoti hanzi ndakaroorwa. Imwe yacho haitengi kana vhiri remota chairo haitengi. Ndakaroorwa munhu wacho akakuroora dai ari munhu kwaye bheta, unofunga kuti ari kudzoka iye achienda. Ndo uri kutadzira kuvakira mai vako imba. Maboundaries akaiswa nevanhu kuti munhu akabereka mwanasikana anotambudzika, akabereka mwanakomana anogara zvakanaka. Pane tumaboundaries twamunofanira kuchinja. Even kana maakuropafadza vana, maakunamatira vana, chinjai maonero. Pane maboundaries akaiswa nevanhu, isai magovernance. Unogona kuita vana vakomana ukagara zvakanaka, kana kuita vanasikana ukagara zvakanaka, as long as vaziva kuti mwana achiuya panyika anoitirwa covenant. Haangoberekwi semwana wemombe. Kana aberekwa anoitirwa covenant yekuti uyu hatambudziki, uyu haiti zvakati, uyu haiti zvakati, kutera kuti kana paine covenant yedzinza irwe necovenant yako. Problem yaitika pavanasikana vamwe kuti vaite pfambi inyaya yekuti mudzinza makanzi vanasikana vedu havaroorwi. Mai pavakatakura nhumbu havanaizwira vakataura, vakangobereka mwana vakanyarara. Ndopai pandinoti panoropafadzwa vana, musaropafadzise vana pasina chipo. Ndikamuropafadza pasina chipo ari kupinda mustreamline yevanhu vakataura izwi vaine ropa mumaoko. Isu tiri kutaura izwi tisina kana pepa pegi. Une vanhu vakaropafadzisa vana last week kungouya so. Imi pamakaonekwa muine nhumbu, pane rakabata fodya rikauraya huku rikati nhumbu iyo haina kwainoenda. Isu taakuya tongoti ngaaropafadzwe, hapana seed, hapana substance. Every word without action it's empty. Every word is substantiated by action. Ndosaka uchiona ukati unoda musikana kuvakomana varipo, even kune vanhu vakaroora, ukati unoda mukomana, ukati unoda musikana, anotarisirawo earring, anotarisirawo kadhi rinorira, anotarisirawo chipo. But ukauya usina chinhu unokonzwa inzi anondida but hana chanondipa. Saka every word that is spoken without anything to substantiate, it's void and now. Every word unotonzwa hana apedza kutaura. Pandaverengesa pachapter 1 verse 24 zvinonzi akaenda nemombe nhatu kunobayirira Sameri. Pamombe nhatu idzodzo nyama iyoyo imwe yaipiswa, imwe yaidyiwa naEli. Eli paakapiwa maposheni ake matatu enyama yemombe ndopaanozotaura achiti hana, chipo chako chemwana ichi wadyara chienda unoita vana. Paari kunonzita vana, bhaibheri roti Mwari vakashanyira Hana akabereka vana vatatu vakomana nevasikana vaviri. Why? Aendesa mombe nhatu, haana kuendesa Sameri asina chinhu. Unoziva kuti chinhu wani chatinokundwa, unoziva kuti defeat yamufundisi nen'anga iri papi. Unoziva kuti defeat yamufundisi nen'anga iri papi. Isusu vafundisi tinorohwa fair nen'anga. Sei ndiri kuropafadza mai Makanda, asi n'anga iri kutuka mai Makanda. Ini ndiri kuenda kuna mai Makanda ndonoti mai Makanda maropafadzwa. Mai Makanda havati I receive, havandiremekedzi, havanoramba vakagara magariro vakaita ndichiti chii andakuropafadza. Asi aenda kun'anga anenge akapfugama pasi aine mari achitaura kuti ndazvinzwa sekuru, ndazvinzwa sekuru, hungu sekuru wangu akanyarara, haana chipo, haana respect, haana order. Saka izwi ren'anga rinonoshanda paari kudarika rangu, because ren'anga raiswa substance, ramufundisi riri empty.
unoziva kuti handisana munzwa munhu anoreva n'anga yake kana kutaura n'anga yake pane vanhu. N'anga yemunhu inogara pamwoyo pake. It's a confidential secret. Imi mese mune mapostori akakupai mvura. Ndine vanhu vane mapostori avo akavapa mvura. Havaudzi even best friend kuti mupostori wangu ndiani. Can I repeat this? Haudzi even sisi wako chaiwo. Hauvaudzi zvemupostori wako. Handidika. Izvi ndinoziva mune mapostori enyu. Mune n'anga dzenyu hafi akataura zvemupostori. Even muri mabrothers hamusheyi zvemupostori wemunhu kana zven'anga yemunhu kana zvemadzimai ake. Madzimai anomushandira hatauri. But iwewe manje word ramufundisi harirarami. Uchibuda munomu uri kutonogunun'una neappreciation, uri kugunun'una nemission house, uri kugunun'una. Saka iwewe hauremekedzi anokuropafadza, asi munhu anoromekedza mupostori wake. Inini I'm telling you, vanhu vari muno vese vakanditeerera, vamwe veFM mune mapostori anokushandira imi, asi hamufi makaudza munhu. Nicodemus manheru achipinda, ende zvaaudzwa ikoko hatauri nemunhu kumpostori wake. But wekuchechi munodya sadza namufundisi, munotaura mufundisi, munogara muchireva mufundisi. Saka chinorarama sei chiprofita chamufundisi icho chichirwiswa nemuridzi wacho? Covenant. Makambonzwa Job anga aine covenant naMwari. Anonzi nemukadzi wake, tuka Mwari ufe, but anoti handituke Mwari wangu. Chimwe chinhu chiri kutadzisa mawords edu isusu wamasuka kurarama pavana ava inyaya yekuti vana ava havasati vagona kutiremekedza isusu. Munhu ane madzimai wake hatauri. Pane vanhu izvi ndichitaura kudai ndinotorevesa umwe munhu this week anga atori kuna madzimai asi hatauri. Even achiimba kupresent worship haafi akataura kuti madzimai vakati haatauri. Yekumadzimai is secret. Ndinavo vanhu vanoenda kumadzimai muno, ndinavo vanhu vanoshandirwa. Unonzwa vachinzi patakambofamba takanzwa zvichinzi, but havatauri kuti takafamba kupi, kunani, riini, uye anogarepi. Ezvi ndichitaura kudai vanhu vanofamba famba chako, ende havati uri kuinzwa kastatement kacho. Hazvinzi takaenda kumupostori, zvinonzi takafamba. Kunoona havana kumira vakadi vakafamba. Hazvitauri kunzi takaenda kumupostori, aiwa, kana kuti takaenda kun'anga, zvinonzi takafamba. Vanoremekedza, vanoisa chiremera pane zvavari kuita. So maboundaries akasetwa nevakatitangira kugara, they don't just fall away. You need to break them. There's no boundary that goes naturally. Every boundary that has been set in the spiritual world needs to be broken. It can never be taken away without active and purposeful breaking. Ndichitaura kudai kune vanhu vakuvaviwa tsoka so uri kunzwa makumbo ari kuita chiveve. Panangotanga kutaura nyaya yekubreka maboundary uri kutodzwa chiveve mumakumbo. Ndatodzwa kuti makumbo angu akuita chiveve. Hakusi kugarisa, pane mweya yaakusenza kuti nyaya iri kutaurwa iyi haienderani nesu. Boundaries, macovenants akaiswa anouya nemaboundaries, either positive or negative, and anoresista everything that fights them. Unogonzwa kusvotwa so kana paakutaurwa zvinhu kusvotwa so. Ndainamatira umwe murume this week akandisira message all the way from Mondoro. Akandinzwa ndipa audio yandaiparidza iya ndichiti varoti vehope chengetai hope dzenyu. Akanditumira clip iyo yakati mufundisi makati anenge arota hope ndiye ngaaone hope dzake. Akandiudza akati namatai. Ndichinamata naye ndakamubvunza ndikati baba vako varipi? Akati baba vangu handivazii. Ndikati ko baba vako hauwazii? Ko baba vamai vako? Kanti baba vamai vangu havazive baba vavo. Mbuya vangu vakabereka mai havazive baba vavo. Inini handizive baba vangu.
muri kunzwa chaini yacho. Mbuya avazive baba vavo, mai avazive baba vavo, iye azive baba vake. Ndikati saka uda kuti ndiite sei? Zvikanzi I want to know either the father of my mother or my father. Ndikati you don't know where your father is. Zvikanzi I don't know. Ndikaona kuti it's a case. Muri kunzwa iri kuteera rudzi kuti hakuna anoziva baba vake. Uye kune case inogona kuiswa mumhuri kuti unochengeta mwana wausingazivi baba vake. Kune vamwe vana baba vari muno vanochengeta vana, hazvina kuipa kuchengeta mwana wamutora mai vacho vaine mwana wavo, it's fine. But zvakaipa kuchengeta mwana uchifunga kuti ndewako iye asi wako. Kune vakawanda vari kuti chimwana chikachema chobudiwa nacho panze zvonzi nyararai moyo ndizvo, muri kuchengetwa vanhu. Ende ichocho ndo chinongogara chichinzi akafanana newe. Uya akafanana na baba wake. Ukangoona mai vakungogara voti uya akafanana nemi, uya akafanana nemi, uya ipaongorore ipapo. Iwo katarisa pamira uri kuona kuti hamunombofanana, but inongogara ichidzokororwa makauya ndiye baba vacho chaiye, nemafambiro nematauriro ndiwo baba vacho. Kune makesi akadaro, ende hauvhure meso. Kana uchida kuona kuti panoitika nyaya pamba, imbotaura nyaya ye-DNA test, ndo paunoona kuti vanhu havafari. Hapana kana amena kuti mufundisi ndo zvinei izvezvi. But maboundaries akaiswa nevanhu. And let me tell you one thing, all boundaries are standard, they never change. All the boundaries that human flesh fights are simple. Ngaatambudziki, ngaasarorwe, ngaasaite mari, ngaasararame upenyu hwakawanda. That's all. Most boundaries that are set in the evil world, they are meant to destroy you. All the boundaries that are set in the spiritual world, in the positive spiritual world, they are meant to protect you. My boundaries. Imbotarisa muri yenyu wonu. Unoona kuti muri yese hapana ne license. Muri yese pane dzimwe makesi anofana kungo maboundaries atofana kudarika masikatano. Kungonzwa kuti tofana kudarika. Ndanda ukoti uzive kuti ma-covenants nema-vows they bring ma-boundaries. Ma-boundaries chayo anosetwa nevanhu. Seterwa boundaries. Mwana akagona sei chikoro apase ba, anongogumira pakunzi aigona chikoro, aizogona chikoro, haana ba kwaanoenda. Zvinogumira ipapo. Kune vamwe vanhu kuti ukamuona so they look very good, but life is merry round. Inyaya yemaboundaries akasetwa munzvimbo dzemweya. Iwewe setawo ako, mamwe acho ekurambidza madhimoni kupinda muteritori mako. Last week taitaura nyaya yema-covenants. Ma-covenants they breed and they add up to boundaries. And hakuna life isina ma-boundaries. It's either positive or negative. Asi pane chinhu chandoda kuti chechi idzidze. Regai kufunga kuti mune vanhu vakawanda vanokudai. Majority of us, we are meant to look at people negatively. I talk to people. People don't see you positively. Ndakanzi nemwe munhu munoziva here kuti mainhingi vane nhumbu. Ndikati hongu, vakazivezera mama. Zvikanzi but do you know kuti munhu mukuru? Ndikati what do you mean? Zvikanzi vana vanoberekwa mazuva ivayo vanonzoita zvirema munhu mukuru. Umwe munhu aita nhumbu yake, umwe akunocherechedza eji. Ndikati ko akaita chirema muda kuvabatsira kuchengeta here? Hanzi amufundisi, vamwe vanhu vanofanira kungoitawo zvinhu nenguva. Zvinoita here kuita nhumbu munhu wakura kudaro? Munhu mukuru
munhu mukuru chaiye mufundisi, munhu mukuru. Ndochifunga kuti munhu iye ari kutaura neni haana mota, haasi kuona problem. Munhu iye ari kutaura neni haasati atenga imba, haasi kuona problem. Munhu iye ari kutaura neni iyeye mubhedha waanorara unorira, haasi kuona problem. Ari kuona problem yemai vane makore akavanda vane nhumbu, but problem yepaanorara haasati airealiza. Problem yekufamba netsoka haasati airealiza. Problem yekuti ndiRogers haasati airealiza. Arealiza yekumiri, but yemumba haasati aiona. Iwe munhu akaita nhumbu 51 years ndezvekumba kwavo, ende mwana wekutozoita vane 51 years akanaka, unodzimara kufamba pachine munhu. Kakurumidza kuita vana paunongosvika 50, mumwe akugara kuBoxburg, umwe akuChina, umwe akuAmerica, munosara muri 2. Saka pambacho mukazoita chimwe makura, ini handina dambudziko nazvo, ndochiropafadza. Uri kuona my positive mindset. I will never condemn a person. I will never condemn an activity. Kana vachida vawirirana, I don't see any problem. Hanzi ko akakurumidza kufa, ndiani ane zuva rekufa. Ende munhu yanenge achichokuisira boundary. Iwewe hauna chawakataura panhumbu. Umwe ari kuti machembera, izwi rekuchembera robata mwana, uye ari musyndrome. Do you know kuti zvimwe zvinhu zvamunotora for granted, it shouldn't be taken for granted. Hakuna mwana anotanga kuenda grade 1 asina kuisirwa chicovenant. Mwari mwana wangu akuenda kuchikoro, hakuna anomuita bullying, hakuna anomurova. Ticha ngaamufarire, uyo ngaamuitire zvakanaka, wopedza wobva wakanda chipo. Kuti paanosangana nabully boy vanosviba moyo apa, wonobhula apa, pasina protection. So life is made of covenants and vows from day 1 to day end. Iwe chicha unoita chisina unyorwa basi. Handiti munoziva kuti chechi togara titonamata pane mutemo wakatibvumidza kunamata sechechi. Kuti ugare muno pane mutemo wakakubvumidza kugara munomu. Saka wese usingadi macovenants and vows. Kune munhu andiri kutaura nawo, maboundaries, maspiritual boundaries. Tamba chidembo musi wandakabata. Kune maboundaries anofanira kupfuurwa. Pandiri kutaura nyaya yemaboundaries, da kuti udzokere kumhuri kwenyu, udzokere to your personal life, utange kufunga ndekuti ndeapi maareas atisingasviki, ndeapi maareas atisingaendi. Unoziva here kuti you can earn 15, 20,000, 25,000 even if you are not educated. Money is spiritual. Money is very spiritual. Inoitirwa macovenants. Zvinonzi Isaac akadyara akakohwa 100-fold mugore renzara. Kureva kuti zvekukohwa zvinei nekunaya kwemvura, zvine chekuita nezwi riri kurarama pane adyara, hazvinei nekupisa kana iwe muno muSouth Africa muno matiri muno. I know kuti vanhu vazhinji vari kuti zvinhu zvaoma. Vanhu vari kuti zvinhu zvaoma. I know vanhu vari kutenga dzimba 4-4, 3-3 pagore. Iwo chimba rwiyo rwekuti zvakadii, zvakaoma. Ndaitaura nomwe mufundisi, kana kuti vafundisi vakawanda, vachiti COVID yakatidzikisira pasi. Gore rino tainetseka nerendi, vamwe vakavhara vakati tichavhura COVID yapera. But daukudzwa kuti nyasha dzinoripira. Pano paRudaport patakanzi 30 days paya tiri mumba muCovid, ndogore randakadya nyama. Handisakambodya nyama madyira ndakaita nyama mwedzi uyoyo. Rimwe zuva ndakagara, ndakaona sekuru Shakata vachiridza uta. Baba muri bero? Kati ndirimo Shakata. Kune COVID ndasiya mabhokisi enyama. Uyu aenda. Ndagara. Ndaona moyo asi mboudzi nyama, but gore rino ndakaona moyo auya nayo. Asi afuti rimwe bhokisi renyama. Ndakasvuka ndikati maimufundisi nyama iyi haisi yekubika iyi. Haiperi nekubika iyi maimufundisi. Uye varombo tichagara tinavo, ngatimborovai varidzi vayo. Tikati nayo takarasima, vamwe vacho handisvoda hangu vataura mazita avo vanozotsamwa. But ndaingoona kuti vanhu ndakaita matama kudai muCovid, vamwe vakati rendi riri kunetsa, vamwe vakati chechi yavhara. Iro gore rino iri ndiro handiri kutaura kuti average
tithing yedu pano i180 pamwedzi. Iro gore reCovid irori rinoratidza kuti Mwari muCovid havana kufuratira assembly, vakaramba vachitipa. Rimwe zuva ndikanzwa Nyamunga afona fundisi vakuru vekubasa vati inini ndega yangu haisi kurichuswa, iri kuramba ichiuya yakadaro, vatowedzera. Ndikati muri kuenda rekubasa zvikanzi vangodzigara kumba usaudze vanhu. Vane vamwe tunyasha ati ndikaona murume auya iwe kari kunzunzutira mupfupi ane rimwe futi bhokisi rechikafu, uyatsongoona kuti pamwe pacho ukavimba naMwari panomerwa vazhinji Mwari vanotambanudza bhaundari rako so vachiswedurudza. MuCovid munomu pane munhu akabvisa 100,000 tithe R1 kudayo pano kuti iyo mari 100,000 R1 kuiunza pachechi kuti iyi ichegumi imfundisi 100. Iwe ndo pauri kugara kumba kwako uchifunga kuti nyika yakavhara. Ndoda kuti umbochinja mafungire nhasi umboti Mwari imbotambanudzaiwo rutava, mabhaundari akaiswa nevanhu tambanudzai rutava, mhiko dzevanhu tambanudzai rutava. Nezuro ndairatidzwa futi imwe munachora mufundisi wonai ukatarisa mari yakanyorwa so wozodzika mako semunhu mukuru waona yakanyorwa pasi, so kuti semunhu mukuru unobata hana so uchiona ruoko rwaMwari. Ndoda kuti Jehovha ambotambanudza rutava. Kwandakazviona hakusati kwakwana, ndichiri nedzimwe mhuri dzandinoda kuti dzitambanudzirwe rutava, ndichiri nevamwe vana vari kufana kukrosa mabhaundaries. Mweya yese yemavhawo akaiswa, but nyaya yemavhawo vamagunda vaitaura avo vakati mhuri nemhuri chimbofungai nenyaya yemacovenant. Semhuri nemhuri imboifungai iyi nyaya yemavhozi. Mhuri nemhuri ndiri kunzwa revelation kuti mhuri nemhuri imbonoitaiwo vhawo yenyu yamunoisira chipo. Even mukasaita gore rino, but ingairege kudarika ingairege kudarika kumba kwenyu. Hanzi mufundisi Jiriji vari kutsvaga mari, mina ndikubudire pachena. I have it. Inini wacho mari yacho ndinayo. Andakabva palevel yeupfu. Kumba kwamufundisi Jiriji hakuperi upfu ba. 1, Mwari vanondipa direct. 2, God has been faithful to give me sons and daughters. Pane mazuva ndandichiri mutete andaipeperetswa nehope, mazuva ano ndasimba kudazvo. Chechi ino yaimbova nyore kuparadza kare, haizvozvi yakunetsa. Tadzika midzi, denga rine zvarakaita, mboombera maoko ipa. Ndakaenda kuRugastorp nezuro namarumwe zuro, ndaimhanyirwa nezvimwe zvivana zvandakanamatira dziri nhumbu. Zvaingoti even uchiparidza basa chirichi zvombotorwa nemasha zvikati gare gare zvodzoka futi basa chirichi. Yatsoona kuti ndiri kushanda semunyasha dziripo. Izvi zvandiri mune zvivana matifadza atoita kuti ndichinje, matifadza nechimwe chivana atoita kuti ndichinje bhachi rangu. Zvangouya korokuzvo zvatondisvibisa kuti maimufundisi uyu aine rimwe zvinorega nei, handi vabereki vacho vanounza mari vanongonotora karimwe bhachi anopera. Umwe munhu hanzi mufundisi wasvibiswa nevana. Iwe it's an anointing. Ukaona ndichihagwa nevana ndichimhanyirwa nevana dzitori nyasha, kwete kutizwa nevana. Pane munhu wandiri kutaura naye so wandiri kuti pane dzimwe nyasha dzinofanira kuburukira pamusoro pako. Jehovha ngavatiitire zvakanaka. Pane mabhaundaries anofanira kudarikwa, hatofanira kungodarika.